Kwani? Pale moja. Wala ribatsiro. Hai, msuri changamno. Edu yatawe na pana. Kuti zvisvike kuno kuda kuti gadzirisi musha kunetsa. Matangiro zvakaita kuti zvisvike pano. Noti mwedzi waMachi pabva kushaya mwana wamukoma wafirst born yemba medu anga ine 49 years. Tapedza after 2 weeks vadzoka kuHarare kubasa. Mukoma vakandifonera mukoma wakagara vanzi mwana wamai tachida kuti timbofambe timboende kana kunonga tiri kwaDC kuti tikaenda kunana Chinaka uka mudhuze munonetsa muna unotiziva ngati wo mukoma nenhau dzekubva kushakirwa kwatakaita iroko kanzi wo ngati aorai zvakanaka ndichamboona nemari dzacho kuti ndinodziona here sezvo tabva mufunga yanga iri mandi tagara zvadaro ndotifunga mupfungwa dzangu ndikati tinongoenda sei kumukoma ataura kudaro tinongoenda sei kuti tipeitega panhama apa pakasvika mutumbi wakamboiswa kuseri kwedhoo pakaita vanhu vaidaidzira panze matanga kutsipika umwe akati bhora ragowa ndikataureza chimadapinda mukatauri kuseri kwedhoo apa paiswa mutumba vandoona tichaisa zvadaro kufunga kwangu ana tichitodabva mukufonera tichifunga ndichizvibvunza iteka kuti zvinoitira kuti ndetoteka yaThursday tabva wabva tofonera mani tikanipoma madini ndashaya asi zvandakatifunga ndezvekuti dai taita semhuri tese takabatana uzukuru wagundacha tagara tichigoita tichibatsirana tese takadaro zvanzi mukoma pfungwa dzavo dzakanaka asi hatichawirirani kuno vamwe vanoramba munenge murendi kuHarare kuno ikoko asi kuno kuwa hatichawirirani vamwe vanoramba tikati saka toishona tagara after week vakandifonera mukoma zvikanzi tanzwa hope pane vanhu vatifonera kuti pane hope dzatingorotera saka tichanonzwa ngati orit mozonzwa tozonzwawo. After a week pane futi mwakatifonera kurana musarira pane hope dzazokurota ngati tagara vanazvifona hope dzakurota vanhu ava ndedzipiko zvikaza ungotitatidzana kuvanhu kune ngozi dzakasiyoitika kupi here kumashure yati saka munyikira uchauya here paEaster yati tichatsvaga mari kuti ndiuye tizoona zvakadini zvakamira sei right taakusvika muEaster muya pakaita ndakarota hope dzemukomana yakushaya akatiti mwana kwandii akatiti shamwari kubva pano akati ndakaurayiwa akataura zita remumwe munhu kubasa akataura dzimai mufamily taimundivhingiza but takatongora zvinhu zvakati kundinetsa usiku kudondiraya hazvaramba but anomutsa madzimai akati kupedza ndikurota panapa idzi dzakaoma akatombotora nguva vandazokuti shumba zvamataura ndazvizwa tichaona kuti toita sei after that ndakabva ndarara kupedza dzawaya zvakanaka Easter yasvika on Friday ndakakwira bhazi kuma4 CAG vandadzika kumusha ndasvika pamusha ndarara pamusha ipa ndamuka ndanomusa mukoma ndauya makadii paya takutsanangura nehope dziya kuti vanhu vakazoya kuzobatsira wakazouya here wakazoya kuzobatsira kumusarira wakabatsira wakangoti makusina kuzoita kanzi pfurikane here pane munenge umwe umufi saka ndozvatoita zvabatsika but zvakadaro zvakanaka ndichibva ndataura hope dzangu dzaya dzandarota dziya handina mhinduro yandakazwa mukoma wepo vanga vachitomwa tii ndikati inini kuseni muri wandiri tii handina mhinduro yandakazwa tamurisana ndadzoka kumba kwangu mai guru anowa mwana wemufi achibva azoya kuzondimhurisawo kumba tataura daro ndomandamuudzawo kuti ndopedza ndakarota yakataura zvochokwadi mukomana anouya hanzvadzi yake inotombotaurawo hope idzodzo ndikati ndimboendekati vanhu vava hapana chakumbotaura zvikumbofamba seipa ndikati aiwa inini ndikidza ndifambe kunana mukoma kwese imba neimba
ndinzwa kuti anoramba kwacho ndiani kana kuti tisa kuti tibatsirane chimanharaimba neimba kumba wamatambo mukoma wana mukoma wese waripo mukoma wanhuvira mutsingo waripo rume munoona zviri kuitika mushamiri kunongedzerana nekusagara zvakanaka kuwana kana wakafa uya anonongedza zvaa zvakadii timboungane semhuri ndaendapo wabvumira nazvo wabvumira nazvo hapana ramba wamakatosaka tinoungana kumba kwani kana zvisingaiti tinogona kuungana paisogara wana baba wedu paimboitirwa dare pamutsatsa apo ndo paimboitira dare pamukundu paitira dare angasingezviri pamba togonoenda kana ipapo toungana semhuri kana waoneswa kubvuma kapo waoneswa kubvuma ndadzoka kumba kwangu ndati ayo ini ndinoda kuti nyaya ika ndibve kuno unyanzwa kuti tikufamba sei tikumbobva kupi right yange tisati sandi ndakaenda mbodzori pane umwe madzimai anobatsira kwa green ndikati bvanaenda kuno mukoma kugara ndakumbira mwana mukomana haatone mukadzi ndikati akaza ndida kumboti ndimbosvike ndimbonzwa kuti kana utibatsira mbonzwa kuti kana utibatsira unobatsira sei wanobhadharisa here zvakadididi patapinda bhazi tisina kuzwawo mwe ndokwatamboenda pandaenda ikokuya vatasvika vatagara vanogara vagreen vanozomai mupingo vatagara kuya vatapoti kuti profita wamai vaya takagara paipa parukukwe paya kanzi imi mauya kuno wakuru wenyu varipi kati wakuru wasara kumba kanzi nyaya dzenyu imimiwo ana imimi kadzinoda ukuru zvinoda sekuti muungane semhuri mubatsirike munokwanisa here kubatsira vava kanzi atokwanisa kubatsirai asi kana maungana tinogona kuuya ikoko tokubatsirai zvakanaka namanhamba patapanana namanhamba patadzoka ndadzoka kumba kuya tagara engeti sandi kai ndada kudzoka vari mandi andazoenda kudzoka futi kuna mukoma ndati nomukoma vanhu avo wamaita kuramba ini ndaona kuti wakubvuma kuti tiungane wakati anyaya ndatotoizwa kudhara nemakuhwa kuti mamutoda kuungana tichi ndasika mai zvatakuita zvimukoma ngatidaidzei munhu kwete kuti tiende tiri tega tiri 3 ngatidaidzei munhu anouya kuzobatsira sefamily tigadzire zvezvinake mukoma akatanga kuramba tiri mushopu mavo hazviitiba mukoma waise muchiti hazviiti wamakubvuma imi murambirei nakutanga tokudzawo voice maya sei mimi murambe mimi ngatiite izvozvo ndo zvandikutoda kuti tiite maiguru anga ari mukati bvabuda auzvanobvisa kupira vaivo utamutaura namaiguru paivaio kuti mavhoisi vangodzikira dzikavanzi aurai unoda kubva nemunhu wachikwarari kati aiwa ini zvandangazwa munhu asiri ari kuuya kuzoti iwewe ndo wakaipa wakadai iwe ndo wakadai wakati wane munhu semwana kana waromba grade 5 anogona kuhakira otaura saka pamwe panogona pasina kana zvimwe zvekuti tingarambe kana kuti pane munhu atengwa kuti hawo kana uine munhu wako iwe it's okay tinongoita kati wo aiwa pakanaka tatowirirana zvakanaka pandaenda kumba mandi pandaenda tikati tichazoudzana magetsi tagara tokufunira nevamwe patazofunira mai ndikati tofunga dhiti rakati taona kuti basa wangu kwakamira sei tikati kuti karo ndichadzoka futi kwamuri kana ndafonera umwe tumusha kuti wanobvumira ndinazo zuwa iri patakafona futi kumusha takufonera futi mukoma zvikanzi zvakanaka iroro zuva iroro tinge titono meeting zvakare saka izvi zuva rakanaka iroro beki kufunira kuna mai vaya zvikanzi aya zvakanaka ndinouya takungofonera tichikoiudzana ngatite tichiunganidza mari munhu achiya kuzotibatsira anozodawo mari foni yemukoma ikatomukerokunetsa ndikatotexta message mukoma foni yenga ichiramba but tati panhauya yadai tikaita ma30 wakati zvakanaka munin'ina wangu ma30 yakanaka ini tinoda kuti mari inge iripo asi munin'ina akadaida kumabhanana wakamuudza here ndikati ndakatomuudza akatoti zvakanaka nendiripo zvikanzi iripo handiti tofonderana kudaro right rasvika zuva musi wa4 takakwira futi bhazi rakumanheru vatasvika futi kuma12 kwedu ndarara ndamuka ndati gandakatanomusa chii mukoma wepadhuza wese ndivana mukoma wangu wese sitiriwazurwa kunda achatese ngandimutse mukoma wangu padhuza ndakasvika ndawamutsa mukoma wagara musitting room vanga vatori nemukoma yevangu varipo mukoma ndikati saka zvinhu zvedu wada kukompareta vana mukoma wangu zvinhu zvedu zvitofamba chii zvakanaka watori kuti tamutsara paya tamutsara ndadzoka kumba
ndanoudzawo ndikati mubatsiri uyo ari kutouya arikuda sei atori munzira ada kusvika dai takasika taita bhozi wazonzi kune imwe meeting irakuzoita tichi masikati tauya taungana tese mukicheni yamai wangu ndomatakazotaungana imomuya taungana kudaro zvisinei mufana akatobva kwaari akabvasvika wabva tora mubatsiri waine mota wachibva wauya mai mupingo waya wapinda mukicheni mataka tiri muya takatoungana tese tatokwana tese wapinda mukicheni muya manje saka mukombokazi takaubvunza mai imimi mazoya eni munhu musei wakatanga kuwabvunza mai vayo zvanzi mimi mabva nekupi tabva ndiri kwagreen zvanzi amauya kuno imimi tatisuziva isusu kuti imimi ndimuda kuuya paine kungotaura taiko uchikuitika iko mukoma awo wakabvotanga kubuda ndokawagara kukatikati kuti gwidzi vobuda mukoma mukuru anova ndiye mukuru muzukuru mukuru wagundacha awo mukoma wakagarapo wakabvateerawo wachibva wabuda mukoma wakagara nechekudhoo wachibva wabudawo waenda mai wakati ava ngawadzoke kuno kwari kuenda kubikwa ndikati mukoma ndikudzidzokai vanhu kanzi aendai mbamba mai vangu mufutuma miitibo handiriba kuti muite mumba vamai vangu mandiri kuti muite mo ndikati varume vatangosara kaikukuvaume unozva zviri kuitika munin'ina wangu nimi mwawandinaye achibva kati unzwa toenda ngatichitobude muno mukoma ati muno mazvi togonoenda mba kwangu hasina problem vatatobuda misi kwanyakwanyakwanya vatasunga takwira vataenda pamumba vangu tagara paye madzimai vangu saka mai tokubatsirai seiko imimichi wamwenyu watiza todiwa rume ati nyaya iyi wamwede zvawatiza ka saka nyaya yekutore machanozi chaiwo tikada kuita zvinharo kana tizoisa maoko mutemo maoko medu tonetsera newana asi toda kuti tigadzise musha saka ngatore machanozi chaiwo kuti nyaya yedu igadzise zvakanaka ndosaka takapfidzana pai todi sabhuku munharaunda yedu sabhuku ndimukoma wangu futi saka nyaya iyo angati titori tese tapfudzana kudaro taunganidza mari ndati nini mangwana basa rangu saka mukoma wamwe wakusara wodzika kwachifomandeya kuzasuko wonotaura nyaya yawo nini ndakandamuka kwandaenda ndisati taudzana kudaro wamwe munomuka muchiendawo mabva kuzvimwe mwanzwa zvinenge zvataurwa ikoko kuti kazikudzo tozoungana ikoko zvinenge zvakanaka saka ini vatodaro vataonekana ndikati ndautonobata kuti bhazi ridzoke wozokuramba tichikotiza basa kunguva yacho yari besa tadarozve ndadzika kurodhi kuya ndoona miting iya yakachitaura vanhu vari mumiting apo wakaungana ndakabva ndatena pandaenda ipapo pane miting ipapo ndakabva ndaona vana mukoma wangu atizawo ndowari muno mufuta wachiita miting yekuchifi ndowari muno mufuta mukoma wangu achicheyawo kumberi ndakavatarisa so mukoma ndakamira kunze ndikati mukoma matiza zokugadzisa musha moya kuno vandapinda mukati vandagara vandambozvinyoro kusaina bhuzi 3 minutes ndakaramba kaita handisikuda vandambogara ndakutera 5 minutes ndichiteerera nyaya yacho ingainenge achitaura vandazopa musoro vandamhoresa vandashumba wese makadii nyaya yamutaura chaizvo inhau yakanaka nekuti zvinhu zvedu zvigadzire zvakanaka asi ndakabva ndabatikana vandataka kuchema ndakavatarisa mukomba wakagara wachicheya kumberi ati mukoma shuwa manokoshesa izvi zvemumhurungu matiza asi mimi ndimwana wakuru wacho watasara nawo saka muda kuzozvidii ndikawaudza ndikandafa inini musasvike pabhuwa rangu kana vana vangu ngandafa vana vangu ndoyachaiperi ndozvandakaudza vana tokubuda vandakanokwira bhazi vandaenda vakasara tichifonerana wakaenda kwamandeya wachibva wazonzi ayo tatimi mutipfudze muende kwachangamiri kumusoro wachibva wazoya kunoko ndokuzopuwa dhitinori ndosaka maona tasvika nakudai so Ora, saka inyaya yemusha iri kutangira pamamufau yakafa kune hope dziri kuuya ndizvo mukuru wazondani ingati tingapedza vanashuma inyaya iyi ndinoiziva yataurwa nemukomana
Ndio ndi ndio nyaya kunetsa musha. mwana wangu ndio akashaika shule. Mwana ene. Ndio ndio Mwana shaika nyaya kuyaze upe nechi muruite. ndio ndio chana kuti. Chikuchana kuti waita. Chokwadi sebada uzaribika. Mwana wangu akarwara. Ndini Tobias manje. Akarwara shuwa mwana. Akauya kumbao na January, that is 25 January, kutumia kumbao. Ndio mbazo babu hospitali kuya kwa mtare kwa 29 January. Ai babu da February wese ali ningi pata babu cheka mswana March. Ai cheka udaro ho. Zuta wewe shwa ile wakasheka. Kuya kwakaita simata unaita kushweni bokisi resoseri ndakazosvika ndizwa kusvika bokisi resoseri wezi ndakandati ndakatobva nemutumbi wakwamutare ibva ndanonoka kuya kwakuchesi saka wakatungamira mberi wakatungamira nemutumbi ona ikozotaura kuti pane mukororo wangu vakanga kutopeka kuti murisa bokisi kuseri kwegoni sei ndizosvika ndora izvizvi nono hazviitwi pamutemo hauiti kuti bokisi remunhu noiswa kupi kuseri kwedhoo vatagadzisa bokisi riya totarisa varagara zvakanaka tapedza kuchengeta iri munhu wedu zvakanaka tapedza kuchengeta munhu semataura ari kudaya akabva azodzokera wadzokera tibva tasara takazofunga pane zvinhu zvakaitika pane uyu mukomana akushaika une munin'ina wake akamutera pachiwanhu chedu toti pfurikani hadzigoni kuti dziti mumwe kana ashaika unoona umwe pane zvinoitwa pachiwana but izvo zviro zvese takatozvikangana tinenge takazvifunga mumashure uyu akanga apedza ndopatakazotaura nemunin'ina munin'ina pane zvinhu zvakakanganisika paya paya but mai zvoda kuti timbofambi tione tigadzise tione kuti zvingaitwa sei ndipo takamufonera shuwa ndibva ndamufonera shamani pane nyaya tada kuti timboti tiri watani pane zvingaitika parufa tombofambe tese tione kuti tozvigadzirisa sei zvanzano mukoma zvakati zvakanaka saka maamafunga sei ndiyatano kuti atinofungidzira kuti isusu tikangofamba tikaenda kuna vanhu vasingatizivi toenda kubatsirwa totaura zvakadai zvanzava zvakanaka maamafunga kuti ndiyatatofunga tikakwira kuadhisi tikatasvika ikoko tosvika tobvunza zvanzano zvakanaka mukoma kana matoti kuadhisi kune kwakanaka inindobvawo straight kubva kuharare tobva tasangana kuadhisi tobva tafamba tofamba sei tobva tati ahora mozoitaura mazuva acho tataura mazuva tino iwe chichuya mazuva akati mazuva asati asvika iye akazofona akati mukoma kutaura kwamakaita kuya kuti tinge tiisangana kwadhisi hakuchagoni mari yadini yaramba kubatikana mudui iko vatataura nemunye chamari siku tichafamba hazvichaitiba nekuti umwe wedu hapati hapana tobva tagara ini ndakazotaurirwa tagara kudaroko pane mukundo wangu wakaenda kunoona munin'ina wamhai wake kuti ndekwazinaka kwana mazira kare aibva azodzoka zvati ini ndakanzwa pane akarota hope asi hope dzakarota wakarota hope dzepamba pera achitaura kuti kurota kwaakaita wakarota paita futi sekuti pafiwa futi akanga arodzwa afa futi munin'ina wake iwe watatotaura wakaita furikani ari kuMozambique zviri kuzi matendechi idzokesai futi apanga kuti noti papakacherwa makomba yati ise matende futi papani ihope dzarotswa ngeumwe munhu asiri wemumusha aibva anditaurira zvangoita ndangoti ihope dzaangotaura ndibva ndaenda kumunda ndasvika kumunda iwe ndangoti svikei kumunda umwe aibva andifonera futi asiri wemusha ngenyumba aibva andifonera samandera hope dzandarota kumba kwei ndarota panhamo payako takatini paya ndarota sekunga bhokisi rako takabuda naro tipoenda dakochengeta mukomana uyu taona raita kunga rinoda kudzokeswa futi bhokisi riya munhu waenda asi bhokisi riya rinodzokeswa futi bhokisi kuuya kuuya mumba mweya zvakabva neti musi wacho iwoyo ndo pakabva ndifonera ari kuharara aibva ndifonera mukoma pane hope idzo ndadini dzandarota pane hope idzo warota zvikanzi iwewe ndiwarota hope zvikanzi
Wanoda hope ziri hope dzindazo dzachisoka. Saka tazomboti ndikaindofambisa mitombo ono ndikabatsirwa saka ndambofamba ndikati zvakanaka. But matauro uri kuita manje. Kuno ndine vanhu vanitaurira warota hope dzepamba pedu vanokwana kuita vai. Saka inga autonditobve kuno ndiende kobvunza kuno vanhu vacho wakarota wacho kuti zvinomborevei wese nditaura naye. Hoya. Ndibva ndadzoka kubva kumunda kuya. Ndauya ndabva ndaenda kwa mabhirakare kuya uko. Kwana Musari. Ndibva ndaenda kobvunza hope dzenyu makamborota sei. Hope dzenyu waibva watsanangura hope dzavo dzedze. Waibva watsanangura zvinhu zvizvi. Ndo maroto etaka zvine zvida kuti zviite zvigadziswa. Ndipo ndakazoenda kupota ndakutaurawo manje isusuwo pedu pane zvakatoitika. Takakangana pakugadzisa nyaya yeAfrica. Ndibva ndabva ndaenda futi kotaura kobvunza futi kuno umwe futi wakarota futi yomuwaona futi. Nditi inini makarota hope dzenyu zvamborevei zvazvikutomborevei. Aibva atsanangudza kuti no pane pakamakagowa nhumbi kudai. Pane vamwe vakarwana vakatora nhumbi dzemufi dzawakaenda kotora umwe wacho wanenge wakaenda kodzigadzira. But asi zviri kureva futi panenge pada kuti kafuti rufubai pamba penyipa. Ndibva ndawatsanangurwa inini zvatakakanganisawo futi kuti isi pane zvomuntu wacho zvinogona kunga zvakadaro bhuye takakanganisa. Hapana munhu akazoziva kana kuti amboziva kuti vakomana vaIfrican takangoita basa rese ribva rangodaro. Ndibva ndataurira mukomana ndikati no ndakamufonera futi tamai ndafamba kuya izvo ndakatendeka kuya ndibvunza nditi tobatsirikana sei. Ii ndazofungidzira kuti no rekaita utore wechechi wangu wachitibatsira pane nyaya iyoyi. Asi kana wakuda kuya ndichazokutaurira kuti musi wakati kuti iwe ungochiuya. Uye ndibva tadaidza mukomana ari kuMozambique kuti anga achiuya abatsirwe panyaya yeAfrican yandiri kutaura izvi. Ndati hora madheti ayabva akwana kuti tiri kuuya musi wakati. Ndibva ndafonera mukomana ndikati ndakatomufonera ndofunga kuti musi wemana. Ndikati vanhu vakati iwo tiri kuuya musi wechitatu. Ndikati vari kuuya musi wechitatu. Ndikati ndikati manje inini kuti ndikwanise kuuya bho ndandinoda kuti ndiuye paIsta. Ndikati nditakambotaura kuti madii kuuya paIsta iwe wati paIsta pane kwatinenge tiri kuenda. Ndikati no problem kana zvinhu zvakadaro kubvanga wacho wagadzirisa tozozwa kuti zvinenge zvakamira sei. Shuwa wechechi wakabva wazouya chiri chitatu. Ndobva wabva wagadzirisa nyaya yeAfrican yasati kutaura iya. Waibva wangoita zvawakaita wechiprofita ipo paya waibva wapedza zvakanaka. Waibva waenda. Iye kamuIsta abva auya munyina wakabva amuka washuwa kuseni wakauya musi weFriday. Saturday kuseni aibva amuka abva yakuti munhu wakatomuka ichi chakatorara. Ndizvo baba unini wadiniwa anga akatogara pakicheni. I think there is a picture. Tese chana. But patuda izvi iwari yake. Ndikuti wari iyo ruti tikuti tese tukakunoredza problem tinayo. Asi patuzoti apa ngatichifambe tigadzirise problem. Dambudziko riripo ndakataura kuti mina ndofana kuti chifambe tiri watatu sematauriro akandaita pautano. Uyu haizvo zvaakazoita. Apakatouya pepa pakazotouya izvezvi tisikabati paIsta. Apakazouya musi wa4. Wakatouya ndibva ndati kuti wauya munin'ina ndauya. Ndikati araiti wauya bo munin'ina amuka here. Wakauya kuseni ndasati amuka ndikati kana amuka tasangana totangira. Ini ndibva ndageza ndikupedza kugeza ebva futi. Auya ndikati munin'ina wamuka here ndavamuka watopinda mukicheni. Mamai wedu isusu ini ndine makicheni angu iye unewo kicheni yake watapinda mukicheni mai vatanga tipinde mumba imwe. Vakapinda tiri watatu inini naiye nemunin'ina. Tapinda muya tindori watatu. Right. Munin'ina tauya. Semataura wangu warikutaya. Tochifamba sei mai tione tironge kuti tingafamba chirudzi tiende kun'anga here tiende kumaprofita here. Panhau yakanga warutaura kuti urota uyezve vanhu vakanga varuta atizvocho wakanga warota kwanga wakaona ani naani wakataurirwa wacho nemufi kuti ndakaura. Ndipakabva tangotochinja mukoma zvamutotaura izvi kutone muprofita anodini ari kutouya izvi. Ibva ndatoshandika kune muprofita ari kutouya zvikati kutone muprofita ari kutouya izvi ndototi aiwa zvemunin'ina ndizveri zvakambokurukurera titigare munomu tikurukure nyaya yedu. Saka tiri kutaura kudaroko mukoma yakabva apinda tiri watatu uyu akabva apinda apinda tirikurukura tiri watatu uyu aibva apinda futi mukicheni muyama tawangani
tafa tirikurukura tikakadza nono hazviiti basa Mwari kuti ungada kutanga kuti muprofiti ngauye satagara pasi vatiri watatu zvikaita here zvikandandino ndiri kutaura right woko waiti tiri kutaura ibva kubuda panze achifona aiva aidzoka mukati tichitaura achibuda panze achifona aidzoka aibva ati watova padhuze muprofiti watova padhuze nguva ibva tazoona mukorore wedu mwana wemunina aibva ati apinda mumba muya apinda mumba muya totoonekwa papinda umwe baba akabata mwana aibva apinda vapapinda umwe mai aibva apinda vapapinda futi umwe murume aibva apinda vapinda vatandomhorosana tamhorosana pa ndipo ndakati vanhu vapinda vanosiriwa mandera bvunzai maso ndini ndakatotaura bvunzai maso mukomana wayo akava mukororo wedu akapinda nemuprofita uyo uyakataura aibva apinda uyo kuti mukoma vanhu vaenda dini taura navo uyo aibva andipindawo masoko zvadzamukoma maprofita enda anditaura ndiwazvi ndikati ndiwasvika ndinge paa ndawabvunza inini ndikati munobvepi inini maprofita ndakabvunza munobvepi ndikati tinobva kwagirini munobva kwagirini asi ndizvo here masenzero enyaya amunoita ndo mabvunzire ndakaita ndo masenzero enyaya amunoita here iwo kwabva wangoti kaka kumbomira ndikati aiwa ndiri kubvunza mabvunzire aya ndiri kuita ngeekuti masvika munomu tiri munomu mumba munomu ndoma baba namai vedu kutibereka inini neuyu nemunini anganoipa zvatakabvira kugarisana tindori watatu tatoura titori muno mumba munomu tinge tikurukura tingafambe tingaita sei tigadzise nyaya yedu tiri watatu isi tisi kuziva bvatazobva uya kutaura kuti toya muprofiti ndizvo munoita here muprofiti andikabvata kuti no isi zvandizo zvatinoita ndozvoti kana munhu auya tomubatsira kana tamubatsira tozomutaura kuti taita panokuva zvakajara saka munhu waikako timubatsire bvatamuprofita tamuprofita enda motaurire dzidza rese riri riungana ndikati ndikati imi murirai kana makataura izvoi maamurirai asi munin'ina wedu hana kunditaurira bo kuti ndafamba kuno muprofiti ari kuuya apa takutoona imi mauya kana munin'ina wangu hana kunditaurira bo aibva abvunzwa pea ini handisiziziva be but tiri kungotaurira tawakatoona umba wamwese wakati tikoberedzwa mande wese watopinda pea wese wabva watozara mumba muya one time vanotodza saka vanokwanisa kurutedza ndipona vandati nyaya tanda kugadzira tiri watatu mumba medu mamai nababa wedu matiri munhu woti mukicheni matiri munomu ndemamai nababa taatoda kuti tigadzirise nyaya dzemhuri yedu tiri watatu ini mwana vandati inini hazvigoni bamai inini ndaakubuda ndaakuenda imimi zvamauya muprofiti munogona kuenda kumba kwani muenda kumba kwake pamumba pake ndeapapo inini kishe dzavo dzedzo nedzedzo izvozvezvo ini handibvumi pabhozi makaronga mwiga ini ndaandisikaii ndo mabudiriro endakaita tadaro ndibva ndarorama ndaenda ndakazoti ndaenda parikuda kuti takazouya iya izvosvika tiri padama ndakazonzwa kuti uyu wakazoya nehembe dzemufi kubva kumba kwake kwakanga wakwira kumba kwako wakazoya nehembe dzemufi wakumkororeni waibva wanadzo kusvika mune mukundo wangu akagara panze ndokatambira hembe idzi mozopani wozopa rami uyu mukundo aibvadiya hembe ngedzani zvikangedza baba wamishi dzakanga dziri kubasa saka imi mopa inini sei mwana mwadi kupa wana baba ndiri baba anga aripo mwadi kupa baba zvadzaatambira zvanetsana pava vati kana zvakadaro taodzisa mupa mamai wacho waibva watora hembe dziya wabva waenda wovhura kuchiri mamai wasiya wabva wakanda wabva waenda kwana ndo mamirira zvake mushure maizvozvezvo pane mari yakatombouya zvoita mari nechii saka nyaya yenyu iri pekuti pakauya uyu nemuprofita neshe hamunakwira nazvo inini chatanga hanakwira nazvo ndo pane nyaya hanawira nazvo imimi nyaya iripo ndeyekuti pamvuva zvizwa nyaya pairi nyaya iri pekuti imimi mutangai mawirirana kuti munhu ari kuuya muda muda kutora kupi mowirirana mega mese because mimi mukauya naye yes ndimi muri kusangana neproblem ndimi muri kunota ndimi muri kuita sei ndimi nechii zvese saka wamaona isi wawazvifiri kuti mutori nezvinhu zvinotokunetsai saka imimi sekutaura kwatinoita panapa handiti imimi wakuru musasaite sei musaitonga pasina zvamuri kuzwa kana zvamuri kuziva
asi imi muruzivo tuitai chinhu ichi neagents yachinayo because zvinoita ndekuti munhu ari kutambudzika munhu wamuka pakuferi ari kuti mwiri wangu wese hausi kuita zvakadii zvakanaka iyi mota aona itazvizwa munoona murwere akuvi munosaka naye murwere akwa muchimburu akutsvaga lift yekuita sei ikuenda kana kuzwa kuti murwere rinyooneka akarara parwiza handisi akazorarazve pakati kusvika svika kugoti chinotadaro chii yainyaya yekuti ndataura asi ari kurakidza hanya nezvatotwa hapana chiregera ndizviitini of which is not right because by so doing makireta rwengo rusiripo yes munokireta rwengo rusiripo inyaya very simple dambudziko muri kuziya misi kuzvishwa mukomana wepa akafa zvakadai uyu munhu ataura dambudziko zvishwa komana pane hopedzi kutwa handisi kana musingadi munhu wamunoziva kana kuti chii handisi kana iri choisi yake yepakati haiite handisi munongoenda pazinata mosvika pazinata tinoda munhu anotitaurira nenyaya yedu yakadai vanokupai munhu anoenderana nechii nedambudziko renyu waasingazivi wamusingazivi then zvotopera asi mimi treatai this issue as agent yes itreatai as agent ndokuti mukomana unoti muri serious mamusingafanire kubuda muchienda imi maifanira kutora munin'ina muenda naye pasaidwe motaura naye zvakanaka zvino zvamakabuda imimi muchienda makagadzirisa chii hapana magadzirisa taita ani mazwa kuti ndakati kutochema unoona unoparipo kuti bwezi usho akachema zori uchema kwakaita aitara kuti mukoma kana mwana wangu akafa kana nini ndikafa ndakadaira shuwa ndiri very simple kuti hazvina kuipa munin'ina but ndiziva kuti musi anofa musi anorara asipoba ndindiye ndiripo nondini mukoma wake handitomborekeri pakadai mwana wake akafa ndinosvika zvaazvike ndinotosvika bhozi ihama yangu mwana wamai yangu mwana wamai yangu tiibva pana zvauya ndikuti iyeyi nenini nemunin'ina wangu uyu hapana ndiri tasara tiri watatu tombofamba tisu mhuri ndisi takafirwa isusu tifambe tiri watatu tofamba tiri watatu kana pazoita chimwe chaitika mati rini iyo shuba tola toita tuti wefana utaurira bho nikataura nini mama sorry mwana uyu pane pamwe patatasirira ndijara pamwe pamusina kuzobata pamwe pamusina kuzobata tati mwana akashayo mwana wedu akati mwana wangu mwana wamukoma wedu mwana wedu akashayika then pane pamwe futi panoda kuti mubate wofuti pawati pakazoya hembe idzi dzakasara kubasa kwaaishanda wakomana nawo tinoshandidzana nawo tese pabasa rimwe chete kubasa kwaishanda ndiri instructor infact todzidzisa kudriva mota tinosangana pavid wakauya kuti mumandeya ane hembe dzaakasiya saka toendesa here kune mukadzi waika ndozoya nadzo kuti ndakuremidze munhu uya nadzo mutemo pachimanyika shumba pachimanyika hembe hadzibvi kusango dzobva dzatosvika dzobva dzatoziva katogora hakuna chimanyika chakadaro hembe dzinouya handisi because hembe idzi pavakagowa dzimwe idzi hembe idzi hadzisipo ndizvo saka the process now yekudzigowa futi yasiyana nedekutanga andikaona saka dzinondozi zvamaifanira maita tauti tokatikati because tine vamwe zvamaifanira kuita maifanira mati madaro just a phone call mukoma kune hembe dzemukomana dzikuno dzakadai
Saka umwana uri kuno kwaigara uri ngemustori because mamusikafanira kuenda mega. Mina taura shumba zvatotora chiwanhu ndokubatsirei chiwanhu maisafanira kuenda mega handiti maifanira kutopiwa kwasainwa munhu nababa mukoma mukuru aifanira kwasaina kuti raiti wataura kuti chitora nhengi nanhengi endai motore chii murongedze handiti kurongedza handi kugova mamufanira kunorongedza masvika iko then marongedza mouya kumusha vana mudhara zvamakatituma zvaitaita sei tadzoka izvo zvimwana ndezvi madhara aya wani mukuru aifanira kukwira kuchikora utaura kuti mwana patakagowa chii hembe dzemwana wakuru kune hembe dzakati saka dzadii dzauya handi zvadaro taakugowa chii hembe idzodzo zvakare zvichidii zvichisumwa ende munhu wese aripo ari kuziva zviri kuitika because chivanhu chedu chiri pamwe pacho chakanaka pamwe pacho chirudii chakashata because chinokanisa kuchiwanhu kachinokanika diki diki kaunofunga kuti akana basa kane basa because hapashai pakati pavo madhara kuti panototi kopa akatora hembe tichaziva siu dzakakwana pamwe akasara nadzo kana kuti ndo dzimwe dzacho dzari kufambisa umwe ari kufamba mutazoye nehope ichiizvo chiwanhu because waita chimwe iwe nemwoyo wako because unoenda mugona winaro andi but umwe munhu asi kuzoona chii thatway asi kutozoona thatway iwe akutoona unga ameno zvimwe zvautoita kuseri ikoko saka isitori zvisi very simple hembe dzakagwiwa chiita izvozvo pamunofamba handiti kana kuti muchida kutobvunza pamunofamba kwacho pamunofamba ikoko munokwanisa kutodzibvunzira futi hembe idzo hembe idzi dzakanaka here dzakadii imi go ahead then mopiwa go ahead hembe dzakadii dzakachena because ini chandinoziva panofamba munhu kana akafira paakafira kana maiziva paakafira sei musina kuenda kotora hembe dzake wakasvika simbo kwese ndiri kunocha danga mvura ini ndafa munomhanya kotora inini kumochari basa hembe dzangu dzavadaigara kusakubva danga mvura munoti pamakamboita nyaya dzinyi parufa maiwirira nhembe hembe idzi ndandinotaura ndinazopedza baya hembe idzi dzakasara kubasa kwake kwaishanda saka after apa manje ka wakazoti tasangana nawo toendesa here kune muroora ndoyai nadzo ndikati unoyai nadzo zvadaro pamwe nekusazivawo pamwe zvimaitira ndakaita ndikati muroora hembe dzauya ndikati nemuroora waitaura zvechokwadi nehembe idzodzo zvikanzi imimi muri sekuru wacho kamunhu chimbopfeka ikoko zvinongoita maodhiyo acho nditori nawo ndikati munongopfeka munhu ndikati aiwa muroora hazviti ndakada kuti nami chingokokadzana muroora pafoni hazviti ndichangoenda nadzo kana kumba kwandoenda kumusha saka pandakasvika nadzo maitada kudzoka pamba pacho papasina iye mwana wedu musikana ndikati hembe kanzi ndikati tete hembe idzi zvikanzi muroora akatotaura zvechokwadi pakatotaura kuti pamakatofonyana nanditoriko kuharare akati pfekai henyu sekuru ndikati manje inini ndakanotmakaita izvimbi makaenda nadzo kuna baba udini dzimwe mbahla ndatora ipapa handida kuita that's the procedure that procedure was supposed to be followed because kakufungirana kanozvii akazotanga pamutanga kutaurika zvisina chii zvisina basa asi nawo hatisina basa nazvo tabatsirana kuti that's the procedure that should be followed akuti nyaya iripo yatina izvozvi inyaya yekuti ndoda date ndekuti muchibva pano muri kuenda munosvika mohamba kuitana kuti munofamba musi wakati muita zvamuda kuita musi wakati zvinoda kuitwa zviite sei maitauneti yes zita renyu mai Starangu ndinoitwa Mary. Nyaya dzinotaura kuti nyaya dzekutanga pari kunyika
tagara zvinhu zvinongomira mushinga pakaonekwa mbiya pasaidi peimba yeuyu musaidi meimba yeuyu muzasi mezimba zvake so pakaonekwa mbiya dziye dzakagadzikwa isi takazondodaidzwa nekuti tinoti garei kure takazongozwa taudaidzwa kuti kwaoneka mbiya asi mbiya dziye dzakati dzimwe dzadzine njera majira masvipa anga akasungwa imomo nemari dzadzirimo dzokugara takasvikisi takazosvikawo zvakudibidzwa asi wakatanga kudziona wakati kwazi zvazvakagara saka wadziona mbiya dziye dzawakatanga kudziona wakandotenderera waidziona kuti kwai dzadzakambogadzikwa isi patazotodaidzwawo patandoendawo kuona mbiya dziya dzadza zvizokudibidzwa saka wakanga watanga kudziona wakati kwazi dzadzakagara wamwe isimudza nemiti mbiya idzi dzinofanira kunga dzaiswa ngavanhu vangoenda kuharare ngekuti vanoenda kuharare ndini maidhurari apa ndo wadziisa mbiya idzodzidzi zvikazi saka todini ngenyaya yembiya zvikazi ngatifambe saka iwo varumewo wavo vakandobatana kubva wafamba hameno kwawakaenda vatazobva wandodzoka wabva kumasoyo kwawakaenda bva wadzoka zvikazi aiwa nyaya iyi hainoperaba tinofanira kuti timboendezvoko toda kuenda hameno kwawakaenda ubva kuti kwazi taenda kubadza wazobva kubadza kwavo kwayo wakangotiunganidza futi watiunganidza izvo wakanyatsotaura zvacho izvo ndakazwisisa inini hapanapa wakandoti kwazi mbiya idzi kuonekwa kwedzakaita pane munhu wakatanga kubata badza wakazi ndiye ngaatange asi badza rakatoti uruu kubaka badza riya rati uruu kubaka wakabva kwazi ndiye here uyu asi handiyeba handizvova nyaya idzi dzabakira badza izvi ngezvimwewo izvi munhu watoisa mbiya idzi hameno asara kumba here kuti idini inini nditori padare iri rawakanga watiunganidza ndakatobvunza ndikati zvakazvati uruu zvacho badza racho kubaka zvazvakanaka wese hapana munhu akanyatsondipindura izvo ndakadii zvandakazwisisa matangosiyana nazvo iwo bva vandozvinyarava zvandogara patati futi fambe pakaenda futi munhu mwana ndakuda nyaya yekuti yende pamberi takandogara futi udare saka ndikuti kunetsana kwauko handi kutangaba takandogara futi udare pane mwana wababa munini wakafawo mazuva aperayo wababa munini mwana uya afa panhamo pepe hapana kuzomboitwa zvinhu zvakanaka kana kugwa hembe panhu wakundodzingirana nezvidhina ndiwe muroyi ndiwe wauraya kuitini zvakapera kuitika ipapo takuchindogara kudaro vanhu vaundokumana patazoti mazuva apera pana wakazouya ari kuti kwazi ndabudirwa mwana yemumusha imomomo ari kuti kwazi ndabudirwa ari kuti ndabudirwa ngemwana uya wakashaika uri kuti kwazi ndakaurayiwa asi izvo ndakaurayiwa ndibaba mukuru ndo wakandidini ndo wakandiuraya ndo matara wakanga aruzviita saka andori mbamuyamuyao inini kuzozwa zvautsanangura nokuti ndandisimopo vakati ambwe zvamuri kutaura zvese manga musipo musaturukire zvamusikazivi munotaura nembiya kuti wanga uripo wakati mumba zvidhina wanga uripo wakati pazvimbiya pambiya ndandiripo makati makasvika mbiya dzakakwidibidzwa mukazi dzakagufadza isusu vanhu tese takazodaidzwa dzakwidibidzwa vanhu vese wanga uripo wakatodzona ndindi wakatofamba ndisana nyumba yachigara ipa watababa waripo saka shuwa zverutaura mai kuti vanhu vasikukwirira mamusha hatisi kutombopindikana zvachose zvinhu zvakangotangawo mazuva aperayo kuti vanhu vakatanga uchidhurana kuti pakangotanga kuizwa mushe paya pakatanga uchidhurana vanhu kuti isusu taumira takadai isu takadai saka ini ndakabva ndazotoona kuti zvinhu zviri kuitika panapa zvatoshata because vanhu vanga vakubva kutoti havachadumboona kana munhu pasaka takazombonyaka kugadzisana ndazotoona kuti havasi kudzoka shure gurupu kwakupaita gurupu yaitoita hotbot saka ndakazombosarenda kusabhuku wacho ndazoti inini handichazoi handambowapa aibva kuti shoma kunosabhuku ngevangu bva utazoikanaiswa mandeya vatachitaurira kutora kusabhuku sei usabhuku wakabvaumba kwako ini uchiuya pane uyu saka iwe wakutora usabhuku sei bva atopinza kuti ini ndakagadzirwa ndakaenda kugadzirwa nini hapana kuti andikwanisa apa wakauya saka akataura zvinhu zvakawanda saka ndikati inini kana zvakadai ndakutosarenda umwe semuripo kanini handizozvikwanisi ndakabva ndasarenda mukuru anga aripo ndopati kuti nyaya dzese dzinofanira kudii dzinofanira kubuda dzinofanira kupera tikuti isusu nyaya dzemumhuri ngedzeka nyaya dzemusha ngedzeka urikuedza tokedza nyaya dzatobias nemhuri yake ndedzatobias nani
nyaya dzaShepherd inyaya dzaShepherd nechi asi pane nyaya dzinoda Shepherd nemhuri yake, Tobias nemhuri yake, uyu nemhuri yake, handiti iyi mhuri yani Zakasiyana. tari kune yamachega Yakunda. iyi ndeyagundaswa handiti kune yamachega kune yagundaswa matambudziko amuinawo kwagundaswa ariko here kwamachega akasiyana ndosaka ndikuti ndimiti kuti matambudziko enyu manje akuda kuti mhuri yani yagundaswa yese handiti mofambira nyaya dzemhuri kwagundaswa Ndipo tikukana asi kana paine dzimwe nyaya handiti dzaakudawo dziri specific munzwa kana ndiri kuti dziri specific ndiri kuti bambo Tobias nemunira wavo madirect zvemumhuri yani yababa wavo handiti hamungafambiri imi mhuri yese yagundaswa muchifambira nyaya yemwana afa waTobias. Ai chiwano chinotika panofa mwana wanofamba ndide immediate family. The immediate family ndiyo inofamba yonzwa kuti chauraya umwe wedu chii. Then kana paita issue yekuti pawafamba wanzwa kuti issue yemhuri yese yagundaswa handiti then it means kuti chakufana involve chinawo mhuri yese yoziwa then mupa solution imwe chete semhuri nawo because iproblem yechi imhuri ndokuda kuti musiyane ipa because ndikuda kuti nyaya dzenyu pamataura mumhangari akamhangara nyaya yake hainei dzimwe nyaya dzakudii Aisisi nyaya dzakazopinda pekuti sisi takasichiita izvo mukutaura izvozvo kuti kana munhu apigwa taienda tese. Kuti ini ndakatomufirwa waro mwana. Takaenda tese. Tese nemhuri dzese nevamwe dzimba dzacho dzese takati ngatiende tese. Saka ndizvo takuti muteedzera izvozvo. Aiwa ndiri kuti itsika yenyu kana inotsika yani yenyu inini handichinji tsika yani Saka ndipo tikuramba kuti zvazotanga sei pani kuti tizoparadzana kudai taingoita pamwe chete. ndiri kuti iri kana inga iri tsika igare iripo yekuti munofamba mese itsika yenyu yamunofanira kumaintain Ndiyo tsika yedu tinoita iyo. inini chandoramba chekuti muchinje tsika because mukada kuichinja tsika zvakuita kunga mune zvimwe zvamuda kukapa Isu ndipo tikupedzana ipapo. zvamusiri kuda kuti dzimwe nguri dzizwe Tinofana baba waibatana. Vana Famba takangodaro. asi nhasi tinoti panakuparadzana sei apa isusu ndakambofirwa ini takaenda tese tivakagadzirwa kuti itai so Asi nhasi manje saka ndomadembudza imi dzakuchinja sei Sei dzachinja. kuti dzakusiyiwa kunze kuti mhakunotsitikwa kabisira Saka chikatana saka inoti kana iri chii kana iri tsika yemhuri itsika yemhuri haichinjwi because pane chaitika kumba kwaningi kana iri tsika yemhuri yekuti munofamba mese fambai mese haichinjwi Mazoti ndiani? ndegamande ndega ndinochitezi haifani tichienda wega because handikanganwi pandinouya tichita maselection ndipo ndoziya kamazita yambonitaura ndinoziya ko uyu ari kupi anzani uyu shoti wakaita mupostolo wemasufi yakaita magama asi family ndiye muchete saka sei asikuya pamaita zveushe maifamba mese vatobesi mese imimi maifamba mese makadai totalipa paushamba tisukufamba takatoparadzana zvese Baba wedu apa watatu apa. Waigofamba takatogara tiri mulaini. ndosaka ndikutaura kuti imimi handiti I think bambo wene ndakakutaurira handina kutaurei ndakakuti ichi adota wamwazwa zvandakakuudzai ndakati family iyi yanga yakabatana iita chinhu zvayo zvakanaka asi yapwanyika wai iri kupwanyika
iri kupwanyika kuti pakati penyu chindega ndega chawandisa. Chindega ndega chakuita sei? Chawandisa. Ende chindega ndega chikawandisa manje hapana chamunowaka ba. Ndakataura ndikati mamune matambudziko paisha agadzwa. Anditi. Asi munofunga kuti kumubvisa ndiko kuti chi problem ipere. Kati handizvo. Because iko kwacho kutone maproblems eko. Anditi. Is because tsika ino dini panoda kubhenda chi. Panoda kubhenda tsika. Muzazvitaura Mandela. Ndikutaura munoona shumba ndisana kutaurira kuti mukada kubhenda tsika. Hapana. Azviti. Vamwe wavo kumaloya wachienda uyu kuenda urusukisa uyu hane tsika yeko Mandela maitoziya. Kwakukaro. Ndakutaura zvivhesi Tobias. Endai mogare pasi nemamwe machinda esarume. Mwataura kuti kana if it is necessary kana munoda, I will come down there. Ndoda mhuri dzese dzekwani Mandela. Munyore the correct thing about the Mandela history. Not history dzamunyika. Zvomakaita musiyazve. Kuti Tobias une family yake. Shontu une family yake. Tonto une family yake. Uyu Ningu une family yake. Zotopera history yacho chichaura history yacho. Uyu utaura yekwamara yekuMalawi, uyu utaura yekuZambia, uyu utaura umwe utaura yekuZimbabwe. Saka muri kuendini. Ndakati chiitai kuti sit down, this is the chance. Sit down as a family. Yes, ulipo Mningira ulipo fine, it's okay. Asi Mningira taakuda kuti gadzire history chaiyo chafollow from today. We want to tigadzire chaizvo. Mukaona here zvakabona. Last month watakenda meeting. Last month but one. Ini uri ndite mambo handi wese wakada ndite mambo. Waripo wangosoda ndite mambo. Ene nazo waripo. Wamwe uzoto wakakanda zvibhakira mazvanzvengwa, wamwe waikanda zvibhakira zvakafungwa. Asi waripo wangarudi. Wangarudawo. Asi ndiro ndati no, izvo zvadai zvatopera rume. Bora radonini. Uyaya. That's why muri kuona, if you look at this pan, ndo dzimba dzeumambo dzekwamutasa. Ine munhu umwe naumwe. Munhu umwe naumwe dzimba dzeumambo ari panga mdomwe. Ndo dare racho kwamutasa iko. And in the last month we sat down in this office, magarira makaita ngari munhu yekwamutasa dzimba dzeumambo. Taakugadzira constitution yekwamutasa yekuti umambo hauso wangu baini hauso umambo ndo yekwamutasa. Mutasa zvine munhu wani. Muzazvizvo. Iyo constitution kwamutasa, draft constitution is already there. We are coming back musowani zve. Takutoverenga constitution kwamutasa. Iyoyo kugadzwa kunoita madzimambo, kugadzwa kunoita madzishe kwamutasa, masabhuku ekwamutasa. Andiri mungona. Tatopedza zvakuenda national archives, zvakuenda kupi ndo zvatakutedzera. Hapana chazoya nezvake zvinyowani ba even when we are gone. Taenda. It's obvious we are going. But when and how? Ndo panenda mdziko chete. Ndo zvinhu zvatisikazivi. Kuti ndiri kuenda rini? Kupi? Sei? Ndo zvatisingazivi. Asi kuenda ndikudii? Zikuenda. Nabona. Asi hatoti ndaenda. Ngatichie ndagadzirisa kwandikuita sei? Kwandiri kumva. Kuti hondo idzi dzirambe dzisidii? Kusarambe kuine hondo dzakadai. Ndo zvimwe zvezvo ndakataura varume ava. Kana uyo wanga usipo Mningira, but Madara, I told them, go and there ikoko. Most of the Mandela said, let's sit down. Kana mudo tibatsirani to come down there. Tobatsirani kugadzira the correct history. That we are all going to follow. Umambo hamwiti umambo muri 20 bese. Mambo anenge ari wana kuti. Asi wa 20 muri kuda. Asi umwe naumwe unozosara nereason yake kuti wasara. Iwo wasara ngekuti wauimbiki, wasara ngekuti chechi yako haiti, wasara nechakati. Pasara ni wairi. Wairi awa haufa ashabwe iyo baba pengisa kika. Because bali yo munchi. The same applies kwa Mandela musha mkuru. Ndakabvunza kumana rukusero. Kusero there's another chaos. Mandela wano. Kune chaos kuti kusero. Alizi.
Why kuine chaos? It's because imimi warugu ndima ifana control warugu muchigara nawo pasi iyo zvezvati makati zuzuzu muri kusero but masumburiro aenda apera masumburiro apera but masumburiro that's the shrine yechi iwane komande andi muchaya kuti chii chiri kuitika masumburiro apa ndimi munoenda every year mufanira muita zvamuti pamasumburiro muchichengetedza chii iyo shrine but hapana munhu ari komande yachikumbosvika masumburiro muchiri kukuziva here kumasumburiro mune mwana wenyu musikana wamufanira kuisawo ishe anozani kanganya mune muzvari kanganya ane tsungu iri kuzvarika tsanganya iri kuseru anofanira kuendeswa nemhuri yekwani ikwamandeya but muzuku uri kusupika uko muzvari kanganya uko wana baba hakuna murukano dzenyu dzisina basa nyika ichienda tosanuri go back vana mandeya go back and sit down torai wari kuitai zuva renyu rana mandeya sit down kana maita rimwe zuva rechi kana 5 days asi at the end of that maita sei magadzira chinhu chiri straight kwamandeya chinoti chii mandeya then taenda mberi because isusu ziri kurwondevhariwa ziso ramandeya ndere raramutasa ndere ziso ramutasa kungodevhari ndiani zvino mungaita ziso maziso akapea mona ndinoyesa kuita confidence ndoita munondipa confidence ndapamutobesa munondipa confidence ere ndipamutobesa ndikafora kuti pambo zviri sei dzauruyo ndoteera zvamunotaura muita izvii waisumuka waitiza panzvimbo yekutora wainini waigara nawo pasi kana uri mukoma uri baba ndiwe baba nasei uchiona pachimanyika uchinzi mukoma haagari nhaka mukadzi wemunini asi murugara ke murugara mukoma haagari nhaka mukadzi wemunini reason mukoma baba akafa mukoma atondiya asi muri bhizi kutora muri kutora ndifanta ngatidzoke let's go back kutsira ini ndodamisa ndimaenda endai panzara toanotaura zeti kuti musi wakati muri kusangana musi wakati muita zvakati musati maenda endai panzara